ni baba Chelsea kuligarira holiday hapana zvaungandiita chonakirwa zvinotipa pabosman chitore chichazomeka jairira kuita iye mukomana agona kuzireverera kuti vakamira sei. Hatina chandingamureva ini ndava nawo ine shoko rangu ogara naro ndaona shangu yako haichaiti saka ndandauya ine umwe mutovo quality weshangu imwe huru kwayozve ingagona kuti wogona kupfeka kuvhara zvimwe zviya zviya unopaona sei hauzonditoreri here shangu handikutoreri bodo ndinoramba ndakakupa pakanaka ndimubatenzeri kuita kuzvigarira ndirichikomana haiwa orati pakamira sei papa muna wenyu eminindi domain makamira sei mumasvingo mamo tinawo baba vateniseni vakarongeka neni pamasvingo pacho ipapo wodiita sei wodiita sei hapana ukatibvisa mujoniwe hakuna usada zvokuti apagare